Azvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe. Ndauya ndine situation yandiri kuona panapa iri kuitika kuSouth Africa, nyaya inosiririsa yekukidnapwa kwemuZimbabwean uyo nevanhu makidnappers ayo. So panyaya iyi mabatirwo vakazoitwa nezvakazoitika panapa pari kunzi multiple card machines seized and 14 arrested for kidnapping Zimbabwean businessmen. 3 Chinese nationals and 2 Mozambican are amongst 14 kidnappers that have been arrested by South African police subs anti-kidnapping task in Gauteng. The 14 are allegedly to have kidnapped a Zimbabwean businessman on Sunday near his workplace. By Monday afternoon, the anti-kidnapping task team, which also include a number of other units with the subs working closely with private security partners, managed to find the kidnapped victim safe and alive at an identified address in Deep Kloof, Soweto. They also managed to trace the 14 kidnappers at various locations. The first 8 were traced at an apartment in Greenstone Park, and the rest were arrested in Sandton. Multiple speed point machines, a large sum of cash that was withdrawn from the victims' bank accounts, 2 firearms, including a firearm stolen during a house robbery in Linden in 2023, are amongst the items that have been seized and recovered from the kidnappers. Ndo situation iri kuitika paMuzanzi azvina kumira zvakanaka. Unoziva kuti kwatotanga yakutanga Nigeria manje South Africa. Joburg ma1 kutarana chokwadi chaiko inzvimbo yekuti zvakutyisa. Unongonzwa kunzi vakidnapa munhu because vakambotanga vaita zvekuba, vamwe vachiita zvekuroba, vaona kuti zvotava kuti panapa rega titotora munhu wacho tozotanga kudhimanda mari kune vanhu vake vanenge vasara, dzingava hama oro vanhu vanenge vari padhuze vachirana naye business rake, vanenge vakuti ayo let's save life yake. Saka vangada kutoshaya kana kutoba almost zvinhu zvake zvaanazvo zvese, kana kuti hafu yezvinhu zvemari anayo vanenge vakutodhimanda kuti vamusiya ari mupenyu, oro vanenge vakuti tongomuuraya zvedu. Ndo imwe yenyaya yandiri kusangana nayo iri kuitika paMuzanzi, inova nyaya inosiririsa muri Zimbabwe.